nyaya yangu yandauya nayo panapa ndeyanduru ari kudanana nemudzimai wangu kana kuti toti anohura nemudzimai wangu vane nguva yakareba vari vese. Baba vangu vakasvikira kuiswa kudare nenyaya yekuti vanga vachiona zvanga zvichiitika. Panapa toda kutaura munhu usina maemotions, toda kutaura makana taura hatipachemwe tabhopanana hapadzii hatitukani, toda kutaura sezvazviri siyamo tinoziva zvinorwadza kuchema unorasikirwa nemashoko nemashoko. Saka taura vaniva vaunganira kuti vakubatsire panyaya yewakaunda. Saka iwewe ngotaura chete kana usingagoni kutaura wataura kuti nyaya yamainzwa ndiyoyo toenda pane chimwe chidare. Nyaya yangu ndiyo iri padare, saka kana zvichibvira taikumbira kuti uisa ichi. Aiwa, tinotaura tichasvika kumatanho ikoko tichiri nyaya yawakaunza kuti zvakanyorwa apa ndizvo here. Ndizvozvo mambo. Unogara huko pasi. Dare haritsvagire munhu mhosva handiti rinobatsirana nemi kuti tiyanane pane zvinenge zviripo. Saka pakunzwa kwawaita nyaya yakuunza kuno kudare ndizvo here kuti muri kufambidzana naNyarai kana kuti maimbofambidzana? Pamusoro edare ini naNyarai hatina mbobvira tafambidzana, asi takashanda tese tichirimidzana. Iwo pamusoro iwo ndiye akauya pamba pangu akasvikonditi ndokumbirawo kuti tishandidzane. Ndanga ndichishanda nemunin'ina wenyu imi musipo, asi ndichishanda nemunin'ina wenyu, asi munin'ina wenyu pandakabuda ndakazoona akushanda namaikuru. Saka ndanga handina munhu wekushanda naye, ndinokumbira kuti tirime pamwe chete. Ndakati inini pari zvino zvandina mombe kana topingudza imwe yenyu mombe tichisungadzana dzangu tichibatidzana basi zvechokwadi takashanda tashanda ndingajecha ungamurapani taishanda pai taisingatese kuti kumba kwani. Razova rimwe zuva gore rapera tichitosunga mombe ndiri pamba paNyarai shoniyo. Ati zva vacho vakamba vasvika ndaitosunga mombe nemwana wamai ava musikana aivo grade 7 panguva iyoyo. Ati zva vacho vachinosvika vakamba vati imimi vakanga vatone chibage chavakanga vakutosakura chakanga chatofunga nepapa. Vakati wo vakutosakura apa wasunga futi mombe kuti unoita se unorima. Zvikanzi ava vakapindura shoko rekuti handina kuziva kuti baba manga muda kufuma muchinoremerwa nhasi mungadai makauya nezuro kana kuti makataura kuti ndida kunofuma ndichiita se ndichirimiro. Vakambva vanditi sungunuyai mombe. Zvikanzi aiwa uri hure. Ndati zvara vachona atoo mashoko ava kutopanana indi kusunga mombe nemwana wamai ava musikana, mwana wamukomana aitobuda mubhedhuru maanovati. Zvikanzi iwe uri hure waparadza musha wedu. Iwewe wakambohura naDhorizho makavata mugadheni, makabuda mugadheni makaenda mubhedhuru, maenda mubhedhuru makanovata futi maiti vaiona sei panguva iyoyo. Zvikanzi kana uyu wava kushandidzana futi naye zotora futi moto wavata mesa nemwana wako uyu musikana wakatomudzidzisa futi chihure akutochiitawo akatovata nevakomana vakaita se vakawanda. Ndakamba ndati musiyamwe zvamakutaura nei pane vana vamai ava indiri muzukuru madii kunyara. Zvakabva zvanzi newe ibva papi? Ibva pano. Pandakanga ndakubva pakamba pasvika mwana wamai ava mukomana akati aindei kwamangu muchinorima
avakungaona richo ravo ndokwataitona remako richo refertilizer indaida mari ndakati ndakanga ndatovarambira kuti inanzi da kunorimira fertilizer ndoda chi mari semunhu anono zvanzi tozoona zvekuita se zvekuzoita vakazonipa $10 ivo nomba vatora bhaketi refertilizer saka ini ndinoona kuti pakubva panguva iyoyo ndo pakatangira zvese zvipi izvizvi kutsvaga nhau yekunge vasungisana kutsvaga nhau yekuti inini ndinziwo futi ndiri munyaya ipi iyoyo ipapo ndo pandagumira ndomirira zvichaendera mberi. Pane nezvekutaura kana ndombobvunza vanhu nzenyu tichabvunza lakini nhamba dzamai ava dzefoni unodziziva? Handidziziva. Ivo dzako vanodziziva? Ndisingazivi kana vachidziziva. Okay, hamuna kutaura timise kana pafoni? Inini kutaura chokwadi handiti handinambotaura navo eni. Taingomutsa vaitotuma mwana kana vada kuti vainobasa. Ndabvunza chete nhamba dzefoni. Handiti. Saka hautombodziziva? Mai havandidzizivi. Okay. Nyare foni nhamba dzolakimo unodziziva? Haudzizivi? Zvechokwadi chokwadi? Ameno adare ngatibatsiranei. Tichada kuzoenda mberi. Tisati tapinda kuvapo kuti timboonesana kana paine vangada kuti tigona tiri vese. Pamusoro yemambonyoka vanoremekedzwa, ini ndiri kuda kubvunza kuti kuda zvazvemukore uno, asiwo mukore uno ndouri kumira zvinhu zvakaipa. Chii chinoita kuti munhukadzi nemunhurume mushandidzane pane kuti munhukadzi nemunhukadzi tinofanira kushandidzana? Ini mukandiona ndakadai pano ndotosunga mombe nekubata gejo, ndotsvaga umwe mukadzi anobatawo gejo. Chakaita kuti munhurume nemunhukadzi mushandidzane panozoita muono kaiwoiwi wokuti vanhu hatizozoona zvakanaka. Chii chakaitika ipapo kuti muwirirane muri murume nemudzimai pachivanhu chedu? Ini semunhu wakanga akaomerwa ndisipo ndichiwana munin'ina wangu achinja kwokushanda, ndakaona kuti handina option yekuti ndingashande kana ndingarime. Ndakatambira mashoko avo asi ndikamberi ndaramba pakutanga. Ndati handidi kushanda kupi kumba kweni nemi. Asiwo vakatotaura vega futi kutoti makaona takashanda kana 2 years kana gore pasina zvataurika. Handifunge kudaro. Ndakati indanga ndisingadeni. Iwo semunhu wofuti akanga akaomerwa asina munhu wekushanda nani naye, ndanga ndisingashande navo ndega. Ini ndaishanda navo nemudzimai wangu nevana vangu. Pamutanga ndisingatoendi kwaitongoenda vana. Ndo mapindiro angu. Handizivi. Chauri kuti wanga usingadi chii? Wanga usingadi nyara here? Ndisingade kunoshanda ikoko navo. Nomba vakumanikidza? Havana kundimanikidza. Vakaramba vachitaura kuti handina kutoshanda nani naye. Zvochokwadi ndakanyatsoona kuti ivo vakutaura chichemo chavo. Ini zvochokwadiwo chichemo ichi ndandichazotsvaga futi munhu anondiitira basa ripi iri. Saka zviri nani kuti inini ndishande nani navo, nomba ndashanda nani navo. Asi mashoko aya vakatotaura kutoti hatimboshandi. Adzimai vangu vakunga varipo, vana vangu vakunga varipo, havana kutaura vana vangu vasipo. Vakataura vakati zvakangooma, mararamiro andinoita akangooma. Ndinzwisiseiwo papi ipapo nomba tashanda. Asi vamboye vakuudzai zvavo kuti handisiri kushanda namai guru vangu munhukadzi sekutaura kwamamboye? Ndozvazve zitori yavo kuti havachashanda kana vakutotsvaga. Handinoti ndozvo ndiri kuti vakakutaurire kuti handichashandidzani namai guru vangu, mambodaro ndivo handitika. Saka ndahandichiti tishande tese, havachadi kushanda nemunhukadzi. Vakananga iwe handiti havana kuinda kuna adzimai vavo.
adzimai vangu vaitorimo. Aiwa, ndiri kuti Vakasvoti pamusoro iyi mai Brenda nababa Brenda ndini ndauya papi mai Brenda ndanga ndichikumbira baba Brenda nemi kuti tishandidzane pai pamwe chete, ndo zvavakataura. handanga ndichingomboedza kudzoka pawakati ndo vakatondiinga Vakauya kumba. Aiwa, mhuri yangu ndaitori nayo zvechokwadi, vakauya kumba asi mudzimai wangu ndo wavakatanga kutosvitsa shoko achitori zvikanzi baba Brenda mukuinzwa here nyaya ipi iyoyo. Padaro ndanzwa muchiti mimi vane mwana mukomana nemwana musikana ndizvozvo. Pakavakanganisa chii kuti vashande nevana vavo? Mwana mukomana wavo ari kubasa, mwana sikana anga ari grade 7 anga achienda kuchikoro. Apa musi watakasunga mombe patanga kuitika izvi leo Saturday. Handinitsoeresa kuti patanga kuitika izvi here pamakatanga kushandidzana patanga kuitika zvipi? Patanga kutaurwa shoko rekuti uye ava vakavata naDhorizho mugadheni handiti. Ava ndo vakatoingwa pamba pavo ndichisunga mombe nini. Ndiri kubvunzana nezvo kuti vakaingwa nani handizivi, nyaya yatiri kutaura ndeyavo ndeuyu. Zvevakavainga pamba handizivi kuti vanobvakachirwa nevanhu vangani, asi tiri kungotaura zviri nyaya yakaunzwa nemunhu yekuti iwewe uri kufambidzana nemudzimai wake kana kuti vanga muchifambidzana. Saka ndo patiri kungoda chekepo takangonanga ipapo tisingatsvagi zvokuti vakaingwa nani. Pamusoro sedare iwo ndo vane umbo, ndo vane mawitness. Umbo hwawenawo ndo wandakamirira sedare ndichiteerera ndichizomirawo kupindura umbowo hwavainani hwavainawo. Ndambobvunza kuti vakadii kushanda munhukadzi nemunhukadzi. Asi pamba pane vana, mai guru varipo, nonga mune zvimwe here kana shumba mune zvimwe? Kana muri mupupuri handiti zvekuti mutimi nyaya yacho pano handina kuiudzwa, handinyatsoiziva. Hamusi mupupuri zvokuti hamusi kuiziva. Saka hamusi kuiziva? Ndiri kuiziva nekuti ndakapiwa vhidhiyo nemuzukuru. Saka imimi hapana chamunopupura, muri kunzwa vhidhiyo ndo yamakanzwa rongo. Saka munongotaura uchapupu uri muvhidhiyo yaakabata. Hapana chamunotaura kuti zvichataurwa nevachataura handiti ndizvoka ndizvo. Saka ini vavambe vachapupura vachitsigira odhiyo yakanzi handiti nokuti vakati vataura havana chavano zviri munhu ndo zvavari kuti ndo zvavandikura nazvo. Saka garei ini pasi, pane mumwe here? Garai pasi henini, garai patopedza zvenyu. Ndiani mumwe ari kokuyo? Tutiudze ka Baba. kuna baba? Kuna baba. Ngavauti Kuna Mandava. Mandava. Mandava ndauye. Tiri kuda kuti tibatsirane nevana venyu pamwe chete nemi panyaya iri pano. Pane nyaya yakaunzwa nemwana wenyu Moderate Mabwe achimhangarira Luckmore Nduru achiti vanga vachifambidzana nemuroora wenyu. Saka ari kuti iye ane umbowo hwaainahwo, uye imi mune zvimwe semunhu anga ari pamusha zvamunoziva zvamava muchiona pamusha pakufamba kwemuroora wenyu. Saka ndo zvatiri kuda sedare rino kuti mutibatsire tiwane mabatiro enyaya yevana iyi. Ndinotenda baba. Asi semunhu anenge achipupura tinongokumbira kuti mutore inonzi mhiko. Imi munoiziva musiyamo
simudza ruoko rwenyu motaura ini baba nhingi mazita enyu kupika nedenga chandiri kutaura pano ichokwadi chandinoziya. ndotaura pamberi pedare navashedu baba nyoka ndinotaura chokwadi kupika nedenga. Maita henyu tibatsirei. Inini handifarire kuparira kwemba yemwana wangu. Kunyange dai zviri zvinenge zvakaipa zvakadini, nokuti Nyarai Shonyowa akandiberekera mhuri, vazukuru vangu vandinavo. Uchapupu hwangu hausi hwokuti ndakabata Nyarai ainara chimo. Uchapupu hwangu ndihwokuti musi wa26 wataitisana mhere na Nyarai zviri mumaminitsi andingazvidzokorore. Ndi 26 ani? 26 March. Okay. Gore rino. Alright. Alright. Sorry, pamwe ndiri kukanganisa. Before December last year, 26. 2023. 2023. Patakaitisa mhere. Tichiitisa mhere. Muroora wangu aiwa akasunga mombe nalakimo. Ndimbuya nemuzukuru mudzinza redu chaivo aikona vekutsvagira. Patakaita uyo akatosunga mombe yekamodareti neyekwake nekejo ameno kwavaenda kumaricho. Amira kugedhe yandausikiziva kuti akasvika nguva iyi ini semunhu ane nyama dzinodzimbikana handimuke ndotenga ndakarara. Ipapo ndo pandakati ko imimi maijo ko maakusunga mombe nevamwe vekunze, iya imimi maimborima pamwe chete namaiguru vako wane, ko izvi zvazoita sei kuti murime navamwe vekunze? Mombe dziripo, majongosi angu aripo akakurerai pamwe chete nevarume venyu, ko zvamusasunge maakubatanidza nedzekunze zvaita sei? Ndo pakabuda mashoko ari mumaminitsi asekretari patakaitirana chose fire takutukana toudzana mashoko. Uyu Lakimo akasiya mombe kwadzao dzakamira ndokubva auya kudo aida kunzwa kuti komeremere yakuita sekuru nambuya ndiyei on suspect. Nyarai murooro wangu akati iwe handidi kuona pano, itobva izvozvi, itobva handidi kutokuona, hausiwe pano pamabva uriwo kwanduri. Zvecho hana kumira akabva akaenda. Ndo zangu zvandinoziva ndisiwe kuti ndine umbo hwekuti ndakavabata ndingabate chikomba nemuroora ndoenda nosangei kumba kwemuroora usiku. Zapedza vaita musiyamwa. Aiyo tinotenda. Akati hamuna munhu wandoda kuziviwa ndogara pasi nemudenga nazati ndokutenda pasi nemudenga saka ndokutanga chakati ndokutenda pasi nemudenga because ndomira newe sha ndipanyamire ndatomira ndenge
Pane voice rimwe rawaziya here pane vanhu vanga vachitaura paaudio pamusoro hapana nyare pane zwi rimwe rawaziya here pavanhu vanga vachitaura hanzi pane voice pane zwi rawanzwa raungangoziva here pavanhu vanga vachitaura hapana alright chokwadi chaizvo Nindanzwa remwanakomana uyu vachipindurana namai avo mazuva acho ndaabata. Shumba pamazuva amanzwa pane rimwe ramungafananidze nemazuva ari kutaura pano padare? Vana vanga vachimedza mazwi ndonyaya hombe yange iripo nokuti unyatsoti kuti munhu zvakati vanga vachimedza mazwi vachitaura vachitovhunzana ivo vachitadza kunzwanana
Ameno kana mazvinzwa. Ya, ini ndasingopati tese takabva neko handiti vamwe tichiriko panotaura vanhu vanodanana munochinja mazwi kuti zvinakidze Ndizvo. saka takanangana nemazwi ari pava haanganyanyi kunetsa. Ini manzwiro andaita randanyanya kunzwa ndereuyu nekuti uyu ane chirimiko changa chichinyatsobuda apa hapana angati ndaandisingazvinzwa. Reuyu ndinoriziya ndekechifou chiya pano padare handiti saka izwi rako ndinoriziya mwana. Munoona chinhu chakanyanya kunaka kana zvinhu zvaitika zvazvo saizvozvo hamusimi vekutanga hamusimi vekupedzisira asi zvinhu zvinogona kuitika handiti tese chinhu chakaoma kuti chinhu chatinenge tichiziva tigopedzera vanhu nguva. Idini manzwiro andaita mazwi ndaaziya ese handiti manzwa ndichibvunza kuti unoziya foni nhamba dzevava here ukati haudzizivi. Ava ndikavabvunzawo vakati chi havaziye dzako. Nechimiro chemakore ano panenge pasina chokwadi nokuti nyange sekushandidzana kwamunoita handiti imwe nguva kana usingadi kutuma mwana hati mwata anenge achienda kuchikoro mwari kubasa unotofonaka nhasi tiri kuita zvakati hazviitiki kune mimese hazviitika ndova mutumwapi zvepedyo imi handisi kufonere here imi kana ichita zvida imi nhamba dzangu hamudzisei kana dzikafona mundoona ndedzanangu handiti. Saka zvimwe zvinhu tingade kurebesa tigodi asi paaudio iyi yandanzwa uini yabuda sezvazviri asi hamumanikidzwi zvatinoita sedare. Mazuva ano zvinhu zvakadai hazvinetseke kunonotorwa print out kuikoneti handiti ine nhamba dzaitaurirana idzi nyange mataura zvinhu kuti hatiziyana asi inhema chitita izvi tagara nazvo tagara nazvo mhosva inotyisa asi kukasika kuibvuma kunosevha zvakawanda. Nyare unozviziva ndingokubvunza handisi kuti bvuma ndingokubvunza kuti unoziva ukakasika kutaura chokwadi unonzwirwa tsitsi pongonwa apa mweitsaunawo pane miedzo yanga yangoitika. Uyu handisai ndambomuona hangu pano padare asi tinoziyana tunhu twedu tindotuziya tinotuziya chaizvo. Ndiri nepokati kuti mazuva aya hapana pavaziya musoro dare ndatofunga kuti pachitaurwa izwi ndafunga kuti ndisolo nadhafini ine handisiri vakadare rineri kai harisiri kukumanikidza asi zvatinenge taona tinotongozvitaura handiti hatigoni kuzozvitaura paseri ende dare rineri muono warinenge raona ndou warinenge raona. Iwe kuzoti ndizvo kana hazvisirizvo asi dare raita muonero wani isu tinogona kuti uyu mambo hazvinyanyi kunetsa hata kuziva kuti zvinogona kuwanikwa izvi kuikoneti kana tikati aende kune yakunzi cyber crime nyaya yemafoni zvinobatwa haizvozvi zvotonyatsozikawa ndinhingina nhamba dzaitaura ndeyanhingina hazvinetsi asi tiri kungoonesana kuti kana paine zvakamboitika kana kuti zvichiri kuitika zvinonetsa. Toziva mhosva haibvumo asi izvi zviri pachena izvi zviri pachena asi tinongoda kuti isusu sedare tichanyora zvataona nezvaonekwa nedare sekuonesana kwatiri kuita totora matanho atinotora sedare torequesta zvatataura izvi
through uyu muridzi wemudzimai handiti topiwa chaizvo zvinenge zvakupinza mapurisa mukati nekuti request yakadaro inoitwa nedare but further investigations dzinozoitwa nemaexperts vakafundira izvozvo vari kudhila nezvemacyber crimes, nyaya dzemafoni dzekubira vanhu kumabhengi nedze zvese zvinobuda. Saka tiri kungoonesana kuti isusu semanzwiro ataita, ini ndanzwa manzwiro andaita, avambuya vane nzeve dzavo vane manzwiro avaita, uyo ane nzeve dzake haminowanzwawo seiwe. Ini ndanzwa wangu kuti mavoisi ari kubuda pandavo. Saka isu huchapoto hwedu hunenge hwakubva kuaudio yaburitswa padare. Handitika? Saka wamboti pamusoro yaminongodi kuti inini ndida kuti handakazvimirira. Zvimiriri? Audio irikutaurwa apa. Ini ndikazvimiririra. Ini handisirimi. It's okay. Inini avo handinambobvira ndakataura navo kana pafoni. Asi foni yandanga ndinayo kambudzi kari kumba neti. Foni yandaionayo inini aiteo. Foni iyo ndakaishaya. Pakubva kunotaurika mazuva api? Aya. Kureva kuti kana ari maaudio akabva kana mufoni mangu kana mambo yamaijuava. Kureva kuti ini pandakashaya foni yangu ndo pakatorwa here kana kuti maaudio mufoni mani. Kureva kuti munhu iyeye ndiani foni yani yangu. Zvinoreva kuti imwe nyaya hatini nayo. Isu nyaya yatagarira pano ndei isu tingotaura zvatanzwa chete zvinoitika kudzimba kwenyu hatizvizivi. Handiti kuti wakashaya foni hatizvizivi. Kuti tikudedze inyaya yange yonzwa nemunhu. Iwe audio iyi wakamboibuditsa here kwati takati unouya nazvo kudai. Handiti saka ndo manzwiro ataita pano padare. Isu tinoisa narration yechimiro chataonawo nemanzwiro ataita audio. I think zvimwe zvizhinji yanga achinyorwa ndo zvatinongoita izvo kuti tibude nenyaya. Hatiise mazwi edu mukanwa mako kana miuyu. Handiti ende zvese zvatinenge tichibvunza zvese tinenge tisingabvunziri kutamba, tinenge tichida kuti tione kuri kuenda nyaya. Takubvunza kuti mudzimai wako anoziva here nyaya yakati anoiziva asi aenda kwakati wambotaura ukati ava ndo vakatondimanikidza vakauya vakataura nini. Ava vakazobvunza kuti chakazoita kuti ushate nemunhu kadzi upinde vamwe vanhukadzi. Ndikakuti kuvakadii kuita kuna adzimai vako kuziva kuti ukachinja. Saka zvese izvozvo zvabuda pano padare hazvisi zvandavaka kana kuti zvavakwa namai avo kana kuti zvavakwa nevavo. Zvanga zvichibuda pano padare. Handi maa muchizvinzwa mese mese. Saka idare harivenge chiso chemunhu. Isu chatinoinga panapa sedare kungotarisa nyaya dzamunenge maunza pano. Tanzwanaka? Ndo basa redare rino. Nyangudai ukati chokwadi takavati nomwe dare redu harina mararamiro ekuti titi uyu chiramba mukadzi kana kuti iwe chiramba murume. Hayo hariso basa raro. Basa raro nderekuona nyaya dzamunounza. Sedare toona kuti tabuda nezvipi. Ende iwe nemararamiro ekuti ndizvo hazvo zvabuda asi ine hazvidi zvisirizvo. Handiriuzwa. Saka hakusi kuti tiri kuti bvuma zvatiri kutaura asi maonero ataita sekuteera kwatava tichiita nyaya ari kungorerekerawo kwaari kurerekera. Nekuzvingowo kwataita audio zvine mazwi atanzwawo atafungidzirawo sevamwe vanhu vari pano vari pakati menyaya. Saka tanyatsozvinzwa dare harisi kumanikidzai. Ayo kandi ini kunzwa ndikunzwa pamusoro ndokumbombonzwa mazwi amai vachona Irene Shoniwa wandiri kunzi ndakadanana nani naye. Irene Shoniwa inini handinadanana naye.
ndokumbira kumbonzwawo mashoko ani ake. Aiyo, iwe haudhairekti dare mashandiro aro. Handiti dare ndo rinobvunza zvarinoda. Handiti hanzwada mese muri kuramba zvinhu. Saka iwe unogoda kunzwa kuna iriri sezvawanga wakaita kunoti mai muketa rambai upupuri. Saka dare rinozviona izvozvo zvese rinotarisa. Saka vanga vaida kupupura nyaya dzavasinganyatsoziva, saka mazoti tichivamisa nokuti havana chavanonyatsoziva. Saka ndinovimba kuti sechimiro chatakaita amene mungabvunzai mungatibvunza tinzwi pamusoro yemambonyuka nemakurukota. Izvi hazvinetsi izvi zvamazuva ano. Kwana idzo tekinoloji dziri kutaurwa idzi. Tomboti zvafambirwa zvitori nguva kuenda paIkoneti hazvimbotora kana 5 minutes. Zvozobuda zvichiti mwanakomana ndiwe, mai ava ndiwo, munozoti kudii? Muchitiswedza pano kudai. Ende zvinenge zvakudhura. Munozoti kudii matiswedza pano muchititemesa musoro muchiramba, zvozobuda zvakati hongu nhamba ndedzako, nhamba ndedzeuyu, munozodii? Pamusoro hazvina mhosva, kana ndiripo ndakazvimiririra zvafambirwa zvakaita seizvozvo, handitize, handibvi pamba pangu. Ndenge ndiripo mungosonditora, mungondipa kana mutemo wamunongondipa. Ndenge ndiripo hapana kwandinoenda. Ndosaka ndauya papi pano padare. Dai ndanga ndiri mumwe munhu ndisina kutombobvira ndauya kupi, asi sekurespecta mambo nyoka nesamoni ravo richiuya kumba kwangu, ndakaritambira ndakaziva kuti mambo nyoka inini hapana pandine mhosva nani navo, ndikwenda kupi. Ndosaka ndauya, saka ndongomira futi sezvipi seizvozvo ndenge ndiripo. Handisi kuwirirana nazvo kumberi. Handiti kana uri kumuka unenge wakuda kurambidzwa, handiti asi dare rinei nezvarinenge raona rinofanira kuwana chinyoro chatinobva pano tese tiinacho. Iwe uine chako, uyu aine chake, dare riine charo. Kana uchifunga kuti hazvisiri iwe ndiwe uchaenda kumberi, isusu hai tinotopa zvinokodzera kuti dare rino ritonge. Iwe woti handisi kuwirirana nazvo pamusoro pezvakati kumberi kune rimwe dare. Dare iroro richashandisa mapepa atakashandisa nezvimwe zvatiri kutaura kuti uyu achaita tichibatsirana naye. Handiti wanyatsozvinhu zvakajeka. Handisingazozive kumberi kuti mati imimi tofanira kubva tine anza papi. Isi tiri kutonyora mapepa edu edare kuti tagara zvataona nezvakakodzera kuita pamaonero ataita ndezvakati. Iwewe pakupikisana kwako nazvo ndiwe uchaenda mberi. Handiti kwaunoda iwewe, asi isusu uyu tichamuti atibatsirei kuwana ndau iyoyo kana clear order ine manhamba yemafoni anga achitaurirana. Ndo zvinosedzai hatigoni kuswera tichidzokorora chinhu zvinenge zviri pachena kudai. Vakuru vaiti mashoko manyoro anopodza mazariro. Handiti ndo zvaitika. Tapi ukakakavara uchifunga kuti wakarwara zvinozodarika pakapusa pacho pawaramba ipa. Asi hatikubati pauro kuti bvuma, asi zvatinenge taona nezvatabuda nazvo. Right. Mabwe. Isusu sedare tanzwa odi yawatipa tanzwa rutivi rwenyaya yako. Iwe uri kufungei pakati pako nandoro pane zvauri kufunga kuti zvakaita.
kana kuti zvatanzwa sezvaiitika kana kuti zvichiri kuitika pakati pevaviri. Pamusoro ipangu tinongodawo kutanga kunzwa vanesa pane vanoziva mazwi ka tatoda ikoko vasimudara tati vateereri saka yotaura zvoti nduru harambe nyaya yake ichi chokwadi tati iwewe ndiwe muridzi wemudzimai zvingapodzi shungu dzako pakufunga kwako pane zvatiri kufunga kuti zvakaitika chii nduru ngabhadhari isiya mwataura chirume ubhadhara dhora ubhadhara chidi iwewe tiri kubvunza iwewe nekuti ndiwe wakauya kudai pamusoro tati hamunongedzani hamutarisi taurai makataura mukubvunzwa namambo ndo zvatinoda kuti iwewe chingaseredze shungu dzako chii ngabhadhare mombe ina right vada nduru zvatiri kutaura zvinyaya tataavhara taakutoenda kunovhara urinzwa zvekutaurwa pane zvatiri kufungidzira kana kuti zvaari kufungidzira kana kuti pane zvataona mukati menyaya ari kuti murambe muri sekuru nemuzukuru ukamupa mombe ine ani munokanganirana pamusoro vamandidzokera kumashure sori inini nanyaration kusvika ndakutonotongerwa kunopiwa kana kunzi mombe 4 ini nanyaration handina kudanana naye avo vakagara apa ini tinokumbirwa kuti nyaration ambotaura ini nyaration handambobvira ndadanana naye zvekuti handina kana kudanana naye kana kumupa shoko zvekuti ndinomudaini mira zvakanduro tati tiri kuda kupedza nyaya iwewe kana uine zvauri kufunga saizvozvo tati wakasununguka kuinda kumberi kunoti inini zviri kutaurwa izvi kana kuti zvandiri kutongerwa izvi handina kumbozviita handitiri kungokuza tenge ndasaina here matauriro papadarika asi hatisi kana iwe usingadi ndo zvaunonoita apiu saka uchinzi kune maapiu ndo zvaunonotaura iwewe asi sedare rinofanira kubuda nemaonero aro zvauri kuti kana usingagutsikana kana usingadi isu ndo zvaonekwa nedare si ukati ndoda kuenda mberi zvinogonyorwa ipapo wati unoda kuenda mberi nenyaya yako asi dare rapa mutongo waro pane zvaraona panyaya iyi zvichibva kunani muridzi pamusoro ndakazvimirira sedare ini ndiri pano ndichini maoko menyu inini kuti ndisaine bepa hakumanikidzwi asi dare rinobuda nezvarinobuda nazvo hatikumanikidzwi ndakubatsira mwana panhau ika zviri nani hatisi kuti saina chema kuti ndidzikisirei zvinobvumirwa ndausiwatanga kukuzviita hazvina kutanga pano kune vamwe vakatodzibvisa pano 5 nhanhatu asi mwana achitombofunga kuti pamwe ndezvekutamba asi zvine pazinozosvika panorwadzisisa manje saka tichida ngokubatsirawo na ipapo tinobatsira kuti kana iwo zvaunenge uchitaura ke zvizhinji zvinonangana nenyaya zvinonyorwawo kana iyo zvekuti unoti handisaini tinozvinyora dare raona zvakati asi aramba kusaina ati ndiri kuda kuenda mberi tinozvinyora vanosaina wodi wosaina nekuti tagara pasi ndakasaina beperi ini ndakumbonzwa handina kuinzwa kani iwe iratoda kubatsira toda kubatsira handiti iwewe neuyu ndima muchidanana kana ndimuri kufungidzirwa kuti munodanana chauri kunyanya kudira kunzwa zvaanotaura chii akakumhangarira murume wacho haasi uyu
ende unofunga handi munenge muchingoudzana kuti urambe imva waramba kuti handizvizivi panewo kwamunyoro aidaro pakaburitswa odi iye vantu vachitipana vakazi ngataurei pafoni nomba wataurira ikani aiwa kana takudarewo waramba kuti handizvizivi nomba yabuda pana mavhoisi avo kurapiwe nomba azota so ndaifunga kuti ndinobudirira saka isusu dare rere harisi rekumbokubata pauro kana kumanikidza asi tinofanira kubuda nezvatabuda nazvo sidai pamusoro kana uchiti hausaina hatisi kukumanikidza asi isu zvatawana nezvoonekwa nedare zvinongonyorwa pasi pamusoro idare handide panisi kusaina hatisi kuti saina tiri kuti pane zvataurwa newe une chekutaura iwesaina pakusaina tasvika tichiri pakunyora kana usina zvokutaura tongoti dare rati ngabvise mombe ina ndo zviri kudiwa nemuridzi womukadzi yangu kaenda kana kumedzisiri kana hwaikuti une zvichemo here une zvokutaura zvinotongobvunzwa kana ukaramba wakanyarara right zvapaswa nedare ndo zvinodii zvinongoitwa saka usanyanye kuzvitora kuti tiri kutambudzika nekuti waramba kusaina ai isi tinobuda nezvabuda mudare iwe uramba kusaina asi hauna chekutaura nezvizvi tokuda kudzokorora kana asina chimwe chechipiri uyo ati ari kuda mombe foka right hauna chakutaura pamombe 4 tiende mberi pane mari mombe handisi kuziva kuti vakuzida kwandirere inini hapana kuipa samoni ranga rakanyorwa kunani nalakumunduru ari pani here ndiye tiri kutaurira kuti ndiye akasaina kuti samanisi ngariona rinyama saka nyaya yacho ndoyo takagarira panapa yatinoda kuti tipedze saka haana chekutaura kana zvichemo haana chechipiri unofanira kudzosera uyu mari yake yechimhanga $20 right chechitatu panodiwa mbudzi yedare kugara pataita panapa vanhu vese vanofanira kudya wanyora padare pane zvimwe here ngatibetseranei tatopedza vana pamusoro imaoshaya ndanga ndichingokumbirawo kuti kumwanakomana padare hapasungwi munhu pauro dai uri mumwe watochema-chema pamombe dziri kutaurwa idzi sekuru ndiregererei ndakatadza ndinogona kuwana zvakati zvikati nekuti paukama hwenyu zvino uri kungooma pamwe ndogona kuona iri mombe mbiri kana kuti imwe ndopedza dai zvicho chichemo chauri kutopa vari kufunga kuti kutanga kugara dare renyaya yavo tagara nazvo izvi chaizvo ende chauri kudira kuti ataure nyara iyi ndo zvamaironga manje tivozotaura zvakati ivozotaura zvakati zvinodare tinenge tatozviona ndovanhu saka isusu haatauri uyu nokuti ndiye ane zvaakaita ende akasike kutanga achiuya panapo nenyaya dzakadaro handivanzwa nchiti ndeke chifuwo amboramba kuti ndeke chifuwo wanga wakateerera ari padhuze newe wanzwa achiramba here pandamuti nhasi ndeke chifuwo chiuya kudaro wambomuzwa achiramba haanaka saka zvimwe zvinhu unenge uchidhira nevanhu vagara vachiziva nyaya iye anenge akatombotaurirwa kuti uchazonzwa mutauro wakati waambotaura iye nemuromo wake saka ndozvo izvi
taura chinzi Anoda kuti tingoonesa kana yataurwa namai yavati kuti iye munhukadzi amboenda kune munhu anosvika kuti tishande tese zviro zvakaita sei ivo vakadzi varipo yandibata zvikuru ndikaona kuti ndinofanira kuti ndipapadzanure kuti sei chii chine chamboitika. Inini ndichirorwa mushe mamabwe vashandi vemushe mamabwe tesana nana maiguru vangu ndairima nana maiguru vangu asi kuti zvizoitika ini ndizobuda kunze handichataura kuti kumurume asi kuti ndizobuda kunze ndichibuda mumba pane paine zvinenge zvaitika zvinenge zvandirwadza ndoona kuti ini handichagoni kubata nevanhu ava bheta hangu ndishande nevatoro kana dambudziko richiuya rigouya riri kuvatoro. Ndaishanda namaiguru vangu ava tichirima mumbe nevana vedu asi mukushanda imomo mune zvakaitika zvakandipa kuti ini nditi zvina ndibude kunze ende ndichibuda kunze handina kutanga kune baba andora ndakatanga kumunin'ina wavo kumwana handina kuenda kumunhu mukuru ndakaenda kumwana mukomana ndikamukumbira akati mbuya ndinouya munondipe ndikati ndokupa zvipfeko ndiri pakati pemwana uye mai vacho ndopa vakauya vakati aiwa mbuya musamupe zvipfeko ino handina nondirimira handina mari akakubatsira ini mondibatsira handiti tichishanda nemwana uye mubva ndapingudza mombe yake kuti ibate nani yangu tichishanda ndobva ndabvubva ndaita kuharari takohwa zviyo ndakunoya zhizha rokutevera ndobva ndakaona mwana yakushanda namaiguru zviri kunobata futi kugarisana kuye kwemumushako kuti isusu pachedu hationani zvaakuita kuti ndikabuda kunze wandine ndabata naye oakwa ini ndichingonzimira ndega nokuti ndiye ndisina vana vangu vanenge vaiyaruka vaenda kunze ndobva ndagara ndikati zvondochiita sei wanda ndichibata naye kwazve kuvanhu vandisingashandi navo ndopa ndikaenda kuna baba ndauti mari mundibatsire munipanzwisei ipapo ndini ndakaenda handisi kuti arimwe yekudanana kana yekusidanana kana takadangana tati naina ndinena zvanisiri ndakamhangarirwa ndobva ndaenda kuna baba ndosaka ndikutaura ndikudananda kuenda pana uyataurwa mabwe tarirai kuno muri kutaurira tari kuno ndobva ndaenda ini kuna baba handina kuenda kuna baba infact ndakasvika kuna mai vacho musukuru wangu ndati mai Brenda ndauya inini dambudziko rangu rakamira zvakati asi makambonzwa imwe tsimo inoti shoko rekutanga kana the first cut is the deepest. Makambozvinzwa? Ndinozvinzwisisa apa ndada kuti ndikubatsire uyu achitaura pana ataura kuti indaka makauya kwaari handitika nemuromo wake imira namasimuka kuti ndakaenda kuna baba ndiri kutaura zvandakaita baba handina kuenda kuna baba ndakaenda kuna mai chero dai vanga vari pano ndobva ndavati ndiri kukumbirawo baba vandibe pingudziro mombe yangu ndiwane kurinda mai vacho vakandipindira kuti ko zvaita sei kuti muye kuno kwamusenyi kuine vanhu ndobva ndavaudza kuti mukuti vakati yeya varipo ndochitaura nempedzerano ndobva vamutswa vakarara makuseni ndobva vaimva ndataura navo vakati zvakanaka sabate musoro ndoda ngozama pamabvunza mai kuti zvinombofamba sei hapana chinhu chinongoitika pasina chikonzero asi kuti chandinodayira mai chandinonzwisisa inini pandiri kuona pandakakoniwa kana kuti pakakoniwa vakuru tiri mumusha pakaitika dambudziko rese kusaka ini ndizobuda mumusha ndichienda kunze ndopaida kugarwa pasi pogadziriswa kuti ko chii hamuchashandi pamwe chete sei makabuda mumusha muchinya kunze kunoshanda nevanhu kushanda nevanhu ndopaive nenyaya pekuti igadziriswa ndakazama kuonesa baba atoti baba varipa kuti inini ndichitobuda ndakatovaudza baba ndakuudza munhu wandakandanisa naye baba inini handichakwanisi kushanda nemhuri iyi nezvikonzero zvinoitika ende zvavakanga vatoona kuti chikwadi ndozvaitika hazvina akagadzirisa kumashure kuchitone dzimwe nyaya futi maringe nemhuri iyoyo nekuti hatina kuwandesa varume vedu vatatu tiri varoora vatatu vairi tisinoraramira pamusha saka pahuviri hwedu tichiraramira pamusha umwe wangu ndiye andasirunzwa naye kusvika kumhuri yacho ndozvakasaka kuti ndibuda handina ngobuda kuda kunohura kana kubuda kuenda kunotsvaga kana kuvenga mhuri but ivo ndo vakatadza kuti vangoona pagiraundi kuti zvakonzera dambudziko ngaadzoke
anoti ngatigare pasi tigadzirise nyaya. Hapana, ndakatambura vedu ndakagwesha ndikatambura kuti amwe ndisiri munyika ine vanhu kusvika ndaonoti zvinano kunotsvaga wekushanda navo kunze varipo. Saka warati kana ndiri mumusha nevanhu vakuru vasingagona kuti ngatigare pasi iya imwe nyaya iri kunze kwenhau yatakagarira pano. Iya kumusha indoda kutogadziriswa kumusha kuti mugarisane zvakanaka chaizvo zvamurutaura. Haigadzirisike baba pamusoro iyi. Iyi nhau ika yanga ichifanira kutotanga kugadziriswa kumusha. Otherwise kutaura chinonzi chokwadi. Dai nhau dzese dziri kuitika musha against inini dzinozikanwa nababa vangu vamwe vari pano. Dai dzakagadziriswa iyi nhau ingadai isinamboitika. Kutobva futi kumurume mumba tiri mumba medu tiri tu. Pasina vanoti tinopupura kana kuti tinoziva. Nhau dzese kutaura chokwadi dare. Idzi dzese kusvika padzasvika dziri muofisi mangu inini nemurume. It's okay, chigara ipasi. Saka dziri muofisi menyu. Ari kukundikana here uyu? Muimba yemukati. Ichokwadi. Pamundi. Aiwa, mataura chokwadi. Tunataura chokwadi. Ndopakatangira nyaya. Izvi zvazobara manje matambudziko. Aiwa, pamundi. Tikaitimborwa mai. Pamusoro emambonyoka nemakurukuta, mwanasikana wangu chandanga ndichiitira nyaya iyoyo yanga iri nyaya yekuti tidzivirire zvinhu zvawasangana nazvo nhasi, nokuti panongofamba munhukadzi nemunhurume pane zvinobuda. Ndopandanichireva kuti iwe ungadai wakatsvaga mai. Zvakakonzeresa nyaya yekuti ari kukundikana ane imwe mhuri, ane mukadzi makore 20 something. Pasati pamboitika nyaya dzese 20 something ndine vana 2 ezvo ndine vana 4 ndatochembera. Ndakangogara bedzi pamba. Ndiwo muchirudika. Ndosaka uyo aitaura zvokuti pamwe muri kudenga zvabuda pepe. Inyaya yamai. Mirai pamusoro dare rimwe chete. Ungo kwaita sei? Aiwa panoka papa dare. Hanini muri kunzwa pano idare ramambo. Munhu wese kana muri pano muri vateerera ane achida obuda panze kana asingawira nezviri pano. Isi toda kuti batsirane nemi. Kubatsirana. Taura kuti tibatsirwa. Hatiuyi kuzotsvaga nyaya dzinoitika idzi. Dai mama chakabva Ai murudzwa zvinotaura. Mama chitaura naye anyarara. Saka inyarara iyo. Aiwa chinyararai kana manje chinyararai nyararai. Teerera kuno. Isusu kati handiti uyo anga achiti itaiwo kuti nyara yambotaura. Akumbira zvani. Isusu tati tiziva kuti zvichasvika pamungu. Saka iwo wataura kuti nyaya yakonzera kuti zvizodai ndizobuda inyaya yekuti baba mabhatiri hatisi tazvitaura iwo unotaura kutaura tiri kutaura zvaazvichida kunzikwa nanduru zvinobva kuna nyaya. Wazvinzwa here nduru? Wazvinzwa zvataurwa neuyu kuti uri kubatsira sekuru vako nekuti mumba yemukati hamusina basa. Dai tangotanga tichida risina mbopedza tati mira iwe wega waisa chikumbiro ndowati iye nyara wacho ngata wataura zita rechirungu futi risiri pana Irene. Isusu kuno kuti tinoziva nyara yedu iwe wanotoziva naIrene. Ukati ndoda kuti ataure handiti ataura wazvinzwa ka zvaataura kuti chakakonzeresa kuti ndizobuda inyaya yekushota kwemoto kuna baba. Saka ndo zvaataura. Ava vanoziva kuti moto wakushota kana kuti une kwaurikushotera. Handiti kana paine kwauri kushoterawo uri kuvabatsira. Zvine uri kudzoka uramba kuti sekuru ndiri kukubatsira. Misha mizhinji inobatsirwa nevazukuru sezvo uri kungoita wewe. Saka zvanaka ataura nyara waita wataura. Haana kutaurira iwe muri tu zvamama muchiita zviya pamaaudio dare rese razozvinzwa kusanganisira nemurume wacho anongopukuta dumbu bedzi.
hamuna kuzvizwa zvitauro Rongoitaurirana. saka Rongoitaurirana. zvino zvinoitika pamatare panapa musauye makaronga kuti toda kunotaura zvakare nokuti isu hati kubvunzei mubvunzi amunee makatarisira tinotaura zvinoita kuti nyaya yedu ibude saizvozvo handi yabuda shungu dzako dzapererera isusu tiri kunyora nyara yeazopupuro ndakazobuda zvangu nekuda kwokuti baba havana chi kuti vakabuda vachibatsirwa nani yaimwe nyaya saka izvi nyoreka toda kupedza iri tichibva pano nyaya yatopera uda kuti kudii Ngokumbe ubvunza. Pakubuda kwakaita mai avo vachiti ndakazobuda. Vakabuda vari pamurume here vantu vasiri. Kana kuti vari nemurume. Ndoda kupabvunza, ndoda kupanzwisisa. uri kubvunza zvako bati mubvunzo usina basa kudai isusu tinoziva mataurirwo anoitwa nyaya kuti haungatifundisi ukaona mudzimai abvuma kuti ndakabuda moda kuti hati kudii chimwe chaunotarisira chii nai chimwe chatingatarisira namai chi saka uri kuda kuti kudii imi mai imi imi chamakatarisa kuno munoona zvinozoitika ambuya muchazoona kuti hazvina kunaka darinero harimbodine zvimwe zvatinogona kuita zvehasha nemi tinotaura nemi saizvozvi nyaya yongobuda saizvozvi tichingoenda mberi tonyora mapepa edu toda kuti atopedza kunyora tiende mberi titovhara nyaya iyoyi mumba kana mwana anonzi n'anga mukadzi handi zvamunoita ana mai zvino kana mabvuma ndakabuda muda muda kuti munhu ataura achiti kudii aiwa munhu anenge ataura chokwadi akabuda kuti ndakagarire ivo dai vachipedza nyaya dzavo dzavakandigarisira pamba ndaibuda here isu tinozviziva kuti shungu idzodzo saka ndogarira sadza aiwa yapera kana mataura yapera ndataura vari kumashure ndo vari kuti hanzi mutengesi saka vanga vada kuti ndisatariswa kuti ndozoita mutengesi tarisai kuno imi mataura chokwadi svenyu zvatopera hamuna chamatinzi matadzi zvatopera zvazvinoita nyara iwe unoziva zvapanapa ukaita hasha ndakaita nyaya ndichiuya muna baba ndichiripota handina nyaya yakatongwa nhasi yaiye munhu andakamupa baba dakutaridza kwati pamusoro inini ndakauya ndikamangarira baba ndakauya ndikavamhangarira haina kutongwa pasi yavo nhasi yatongwa cherozvo zvaita aiwa inzwaka zvataikutaurira sedare zvataikutaurira sedare hatigoni kutonga nyaya yekumurume wako asi haana kuuya baba akaregererei iye nhasi yamhangare yake ini ndauya kodai ndaregedza kuuya asi ndatiregai ndinde nyaya itongwe asi kaiya kutonga yo mashure yangu yekutanga mai pamusoro zonga muchitanga kuuya pana maozonzi mambo kana vachitaura munonyarara hamene kuti muda kuti kudii hatidi mamunhu mukuru hatidi kuita zvisiri izvo zvamunozopedzisa makuti ndatadza kubatwa zvakanaka tinenge tichida kuti tigadzirise zvinhu zvisina mangwana anozitaura nepasaka ungagarisana nemunhu ndakauya ndine mapepa maviri asi nhasi yaiye murume yatongwa dzangu hadzina saka taona tichiri kutongwa kwacho nekumba kwacho hakunogarika chimbobuda chinyara nyaya yaivharwa uku zvapera zvimwe zvira zvatinge zvichitongwa aiwa ndikudzvanyirirwa kana ndinganyara ndidzvanyirirwa saka munoenda kakwamunoda kwamusingadzvanyiriri mudzimai tiri kuenda kumba kwacho kana ari mudzimai haiperi kana vakuru vacho kana vasina kugara pasi kuti ngatitangirei pakatanga nyaya tichinda nedzimwe dzinozikanwa nevabereki vangu tosvika pane iyi inini kutadza kwangu ndokotongwa kwayo mumwe kuchipfumbigwa aiwa kana noda kuti ndiri muroro
Makambouya mukati murume wangu apera mabhatiri. Inyaya yangu naye kutaura mumba. Inyaya yangu naye mumba kutaura mumba. Saka kana iye asingadi kutaura neni achibuda oenda kunogara kumukadzi wake ikwepo ega. Ini ndonzi gara pamba. Ukati ndakuda so gara pamba. January to December 24/7 1 to 31 January to December. Naye makauya mukamang'ara murume ane kodzero kuripa mukadzi kuti haasi kugutsa mukadzi. Pandakauya pandakamang'ara nyaya ndakauya ndikatukwa nababa ndo pandaida kutaura nyaya dzese murume wangu akaregedza kuuya achiziva chinyarara kuti kune nyaya dzakati musiyamwe Nyaya yatainga. Nyaya yatainga panapo. Imwe chete. Tine nyaya imwe chete. ngatinzwei zvinotevera. Ngatinzwei zvinotevera zvimwe. Naika. Asi ndinoongori right. Kuti regai nyara yataura. kuda kutaura Handiti muona. Saka zvabva zvatipedzera nyaya. kuti hapana chinhu chinoitika pasina chikonzero. Chikonzero chacho ngachigadziriswe kuti nyaya dzirege kuitika. Otora mukadzi waunogara naye kuti ndonzi gara pamba uchifudza mombe. Uchifudza mombe. January to December uchinawo nemvura. Handiende. Ayo. Darutara panodaro chinzwa ina handiende. Panapa. Zviome zvirwadza. Panapa hapasi pekuti nindiramba naye. Tataura nyaya yaunza pano. Chete. Yekuti mugarisane zvakanaka. Hatina kumboti dai munosiyana dai mudi. Ayo. Vakawanda vane nyaya dzatakatonga pano dzemuti uyu vari vese. Namandi. Saka isu hatisi kumbotisiyana. Tangotarisa nyaya yenyu. Tanzwawo zvikonzero. Zvaazvichisakisa kuti aramba achiuya kudaro. Zvaazvisiri kubuda iwe uchiramba ukuuya. Zvanga zvisingabudi. Inyaya zhinji dzataiti tinoda murume wako aibhanga. Pamwe waityira kuti anozozvikutaura izvi kuti moto mushoma. Ngauye padare rababa shuwa. Aiwa harisori kutanga aiwa anga idzo dzatopera. Hausi wakandipa mari yekuzomang'ara. Chimang'arira baba wacho mari hamusiri makandipa. Kanokwereta. Ndiani akandipa? Aiwa Gara mukadzi wenyu wechitatu yapera. iya haisi yepanapa iyi. Iyo imwe nyaya yawo iyo. Handina kwandinoyedza. Wedzera zvatamupanapa tivhare nyaya. Matindoita sei? Musiyamwe. Toda kuzviona. Toda kuita Wakama mukadzi wako wokutanga. Ndobva kuda kuti ndikuitei. Ina handienda ndakuzobva newe. Anditika. Kana uchida kundipfira kuti hauta toti kuenda kumba. Angomirai. Halo. Timboisa wote. Uruzwere musiyamwe. Atoda zvinhu zvinoita kuti muve vanhu vanonzwi. Saka kati nyarara. Jena. Ngabude panzeu. Chimbobuda panzeu. Uyu ngabude panzeu. Chimbobuda panzeu. Kunze kwegedhi kwedu hatinei nazvo. Itai. Ngavatukaduse nebhadha. Vatinopokotera kure. Vanokanganisa zviri munhu. Ayo hai. Idzonoenda kujeri. Ngavabve vaende kure. Chama dzatikoncentrate nezvinhu zvetikezi. Ndoda kunzwa madhiti. Aiwa verenga tinzwe zvawanyora. Pamusoro Dare. pamusoro ive dare. Pamusoro inoremekedzwa mungonyuka. Taura tipedze nyaya. Pamusoro idare. Nyaya yedu yamira yakadai. Ndakumunduru aramba mudare kuti mhosva iyi ndeyekunyepa vakatsigirana nanyara ishomumwe wacho asi pakafurwa audio dare rakanzwa kuti mazwi aibuda muaudio ndeye vaviri ava. Saka dare raona kuti ichokwadi kungoramba zvavo vaviri ava. Saka moderate Mabwe ati kuti hana yake ichene anoda mombe 4 dzinouya musi wa asi dare rikati abvise mombe 3. Nyarai akazotaura kuti ndakabuda kunze nokuti murume haazi kugona kundifadza mumba yemukati, saka ndabuda. Anofanirwa lakumo kubvisa mbudzi yedare inouya musi wa Arigai vakadaro hakana zvakukwesa tisine nawo.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.